Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So hey guys, ndauya nenyaya iri kunetsa mastreets, nyaya iri kutenderera mastreets, nyaya iye dzimwe nyaya iri kupisa zvaizvezvi. So if you watch my videos, my previous videos, you've seen kuti pane chiprofita chakapostwa naProphet Miracle Paul, and then vamakandiwa vabva varesponda kuchiprofita ichocho. Ese mavideos iwayo ndakamaposta kuchannel kwangu. So now Zigo auya achitaura achibuditsa evidence. Iye ari kuti ane evidence pamusoro paProphet Miracle Paul kuti vanoita zvekustaja vanhu, vanoita vanhu vekutenga. So there's this other old lady who came by achipupura achiti inini ndakatengwa navaMiracle Paul, vakandifonera vega direct vachitaura neni chichichi. So inini panyaya yese pavideo randaona iroro panyaya dzese, what I've analyzed and got is if Miracle Paul wanted to state this whole thing, would he call the grandmother direct, like gogwava aizotaura navo direct say, because this is dirty work guys, atitaura nechokwadi, this is dirty work. So how does he confront people iye pachezvake? Maybe anotuma vanhu, because that man is rich. Prophet Miracle Paul impinga asi isina noise. I'm not siding anyone, I want to make a pure analysis. Sekutaura kwakaita gogo vakati Prophet Miracle Paul vakandifonera direct. Vakazofona direct sei, because I knowing kuti zvinhu zviri dirty zvavari kuita, obviously they would send someone privately and then votaura nemhuri ichichi. I've seen an instance yekuti sometime kumbare ndiri kwamama they came this other lady achitaura namama achiti atumwa sorry, achiti atumwa nemuprofita ari kuda certain people who represent a certain family, and then they will come and say kuti baba vavo vakaromba chichi. So he wanted like 7 people, but he didn't come himself directly. He sent someone kuti auye achise ataure, and he was offering $50 for each person. So you see how it's done, how people used to do it. And I think even now vana vachamboiti zvekustaja, I think zvinoitwa nevanhu vachiri pasi pasi. If you are not spiritual enough, I think ndopa unoenda unonotsvaga mishonga yekuromba, because that's a huge crowd that you are prophesying to. Because zvekustaja, you cannot stage more than 10 families. Azviite. And when you are prophesying to a huge crowd, you need to prophesy to a lot of people. Hapana paungambo stage vanhu each and every Sunday, because it's a process yekuti uri kuramba uchirepeata. So inini ma question marks angu anouya ipapo. And also ma question marks angu mamwe andinawo ndekuti vanhu ava vari kuuya neinformation idzi, weren't they paid? Vanhu ava havana kubhadharwa here, meaning kuti they were also interested in the fraud. Vanhu ava vanga vari interested in fraud yaiitwa iyi. So why now? Why come out now? Because zvinhu zvekuti vaizvida when they did it. So why come out now? Chii chiri kumboitika kuti vanhu ava vabude pachena now? I don't really know guys. Inini mathoughts angu handandichingofungawo zvangu ndiri ndega kuti panyaya iyi we can say these people, because zveshuwa mavoices tiri kutomanzwa chichichi, but then tine ma-question marks atinosara tinawo musoro ekuda kunzwisisa kuti nyaya iyi was the whole thing staged zveshuwa, chii chiri kumboitika deep down. Some people are saying Zigo is fighting a battle naMiracle Paul because they had an exchange of words back then. Kumashuro kwakambonetsana Zigo naMiracle Paul vakambonetsana over ma-issues journalism iwoyo fake prophets chichichi. And then now pabva paita chiprofita chakanangana naProphet Makandiwa, and we all know Zigo loves Prophet Makandiwa, so he is now here to defend Prophet Makandiwa against Prophet Miracle Paul. So I don't know you guys what you think. Pfungwa dzenyu zvamunofunga pamusoro penhau dziri kufambirwa naZigo as a journalist kuti
zviri legit here izvi? Vanhu havasi kupedzisira vazosungisana here with these other things going on here? Zviri kumbonyatsoitika, vanhu ava vachapedzisira vasungisana here kana kuti zvichafamba sei? We really don't know, but ini ndangokupaiwo 2 cents dzangu guys. Mubvunzo yandinayo musoro mangu, I don't know imi mune mubvunzo ipi? Comment down below. Thank you so much for watching. Bye.